mangwanani akanaka vedare. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma Nashe, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Ini zvekuroorwa I think zvatoramba izvi, so ndaizviudza kuti zvimwe kuda nekufamba kwenguva ndichazoroorwawo ndichaita mwana. Asi mufunge zvenyu mukoma, pane pamwe apo pandakamboenda kumasowe amai vangu vakandirova chaizvo. Ipapo ndainge ndisati ndazviziva kuti baba vainge vakaromba, so amai vakati ndabva kumasowe paya ndokubva vandirova. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa kuti ko ivo amai why is it vangoti ndichingosvika pamba vobva vatotanga kutondirova, because takangokurawo tiri vana vainge vari very spoiled. Vabereki vangu vainge vaine mari. Nanhasi uno mukoma Nashe, hanzvadzi dzangu dzakazongoshandisawo upfumi uhwo hwadzakasiyirwa nababa vangu ndokubva vachizotanga kuitawo ma-investments avo. So baba vangu vainge vari mupfumi uye zvekare vainge vachiitawo zvemusangano, asi vainge vakarombera politics idzi mukoma. Asi chakazongoitika ndechekuti baba vangu nyoka yavo iyo yavainge vakaenda vakanotora kuMozambique vachida kuishandisa pakuwina ma-elections, but vakabva vachizocontesta against umwe murumewo ainge achida kuzovawo MP. Murume uyo iye ainge aine nyoka yake zvekare yaainge ainayo, so baba vangu vakabva vachizokurirwa manje pamasimba. Zvinhu ndopa zvakabva zvachizotopanduka ipapo. So mukoma Nashe, baba vangu vakazofa vava kuita sekunge vainge vava kupenga. So ende zvose izvi zvichiitika, isu taingoudzwa kuti ivo baba vainge vakanzwirwa godo neimwe business partner yavo, vainge vachishandidzana zvavo vari vaviri, but ipapo manje ndopa vakabva vachizoita sekunge vanetsana. So amai vainge vachingoti vakanzwirwa godo nebusiness partner yavo mushure mekunge umwe neumwe ava kuita zvake. So mukoma Nashe, baba vangu vakazofa vava kutopenga ende vaitaura zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki, zvinhu zvaityisa. So taiti paya kana baba vava kutanga kungohumana, then taibva tanzi naamai tinge tichienda kumaspare bedroom kwedu, because vainge vachingoti nyoka, pane nyoka iri muceiling, nyoka iyi iri kuda kundiruma. Izvo yainge itori chokwadi mukoma, zvechokwadi muceiling mainge muchigara nyoka. Nyoka iyi yakazobuda zuva iro baba vangu pavakazotakurwa vava kuendeswa kuchipatara. So imwe brother yangu I think kuti iye ndiye akazopiwa zvinhu zvacho naamai, because ndiye akaiona nyoka iyi. So paakaona nyoka iyoyo mukoma akangoti nyoka. Tikati iripi? Akabva ati iri mubathroom mana mama. Ndokubva tabuda panze tichida kunotsvaka matombo kuti tinge tichiitema nyoka iyoyo sezvo tainge tiri tega. Mukoma Nashe iye akabva ati mirai nditange ndadongorera inini ndione kuti iko zvinozvi yakawanda papi. Mukoma Nashe akangopinda mubathroom muya ndokubva angoridza mhere. Tikati zvimwe kuda munhu ainge arumwa nenyoka, akabva ati no, I am fine. Mukoma akaramba akati zii. Paakazobudamo mubathroom umu ainge akaibata nyoka iyi. Zvinova zviri zvinhu zvakativhundutsa, because aitovawo munhu ainge achitotyawo nyoka zvekare. So akabva achizobuda nayo nyoka iyi panze, ainge akaibata iyo yakaita zvekuzvimoneredza paari, ende zvainge zvichityisa zvakaitika ipapo. Akabva achizoenda pane umwe muti wemuavocado kwava kunoisa pasi nyoka iya yamukoma, ndokubva yatotanga kutokwira mumuti. Takamboda kuitema, akabva ati musaitema. Ndokubva nyoka iyi yazongonyangarika. Zvechokwadi mukoma yakanyangarika, yakati ichikwira mumuti. Ndokubva tati yaenda kupi? Apa yainge yatonyangarika, tainge tava kusakwanisa kuiona kuti yainge yaenda kupi. Ndozvakaitika
panguva yacho iyoyo. Then mukuzokura manje iniwo seni ndakatanga kuona mamwe mavisions, ndaiwanzokuona mavisions ndichirarwa nenyoka, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvainge zvichitondishamisa kuti ko what was going on. Then nekufamba kwenguva manje ndainge ndava kuti nguva yekuti zvinenge zvava kuda kuitika zvinhu zvacho izvozvo, ndaitomuka. Kana ndamuka paibva pachizouya umwe murungu, so I was attracted kwaari murungu uyu, zvekuti ndaitomuti ndanga ndakusuwa zvichitoitika in vision. Murungu uyauya obva atouya, asi ndaizoti kana ndakatarisa sikarudzi yake ndaitoona kutoti inenge iri sikarudzi yemurume ari munhu mutema. Zvose izvi zvakatanga kuitika mushure mekunge baba vashayika. Saka baba vangu vainge vakaromberawo musangano, ende zvechokwadi nekuda kwemusangano vakaita mari. Nazvino mukomanashi tichiri vapfumi nekuda kwemusangano. Upfumi hwose uhwo hwakasiwa nababa vangu hwainge husiri upfumi hwehurombwa, ivo vainge vakangorombera politics. Asi unfortunately murume uyo wavakazonodenhana naye iye ainge aine n'anga yake. Vamwe vanongoti hanzi n'anga yacho yainge iri yekuzambia, saka yainge iine masimba kudarika n'anga yababa vedu. Then baba ndokubva vachizorohwa nenyoka yavo, vakabva vachizotanga kupenga. But I think manje kuti avo mukoma vaya vakaiona nyoka iyi, I think kuti ivo ndivo vakazosiyirwa zvinhu izvi nababa, because vatori nenguva yekuti vanoenda paguva rababa. Tinozongonzwawo nemakohwa zvichinzi ivo vakaenda kuguva kwababa. Even Tombstone naye makambozvionawo here kuti munhu anoenda ari ega ari one nekambani yacho iyoyo inenge yakagadzira Tombstone, votoenda vanoisa Tombstone paguva rababa. Takatomboendako kune vanhu avo vakagadzira Tombstone rababa, tikavabvunza kuti ko makazvifambisa sei, ivo vakangoti kwatiri iye paakauya kwatiri akati vamwe vose vari kuramba kuti pange pachiiswa Tombstone paguva rababa vake, saka ane hope dzaanopota achirota. Ndokusaka ainge achida kuti paguva rababa vake pange pachizoiswa Tombstone. Mukomanashi naye zviriko here kuti munhu uri one wega unoisa Tombstone paguva rababa, apa mamwe masiblings ako vasingatombozvizivi, isu takazotongozviziva mushure mekunge tatongozoonawo ari mapictures atakatumidzirwa nemudzimai wacho achiti ini hangu zvose izvi zvakaitika hapana kana chandainge ndichitomboziva. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Chinongondirwadza ndechekuti mari hongu iripo, varume vekuti ndige ndichifambidzana navo varipo. Ndakaita desperate pakuzonosvika pakudanana nekazeni yangu mushure mekunge imwe n'anga yandiudza kuti sezvo iwewo uri kuti uri kuda mwana, chimbozama kuti unge uchidanana newehukama, then nyoka iyi iyo inenge isina basa nazvo kana ukadanana newehukama. Mukoma ndikabva ndachizoita saizvozvo, ndakanwisa cousin brother yangu doro. Mushure mekunge ndamunwisa doro ndikabva ndakati paya paainge adhakwa ndokubva ndachizotanga kumubata-bata, ndokubva tachizorara tose, ndobva zvakatangira ipapo. So mukomanashi takatombodanana kwenguva refu, asi ndaiti ndikatanga kunzwa masymptoms kuita sekunge munhu abatira pamuviri, then ndaibva ndachizorota nyoka iyaiya ichiuya ichipinda muchibereko mangu. Nyoka iyi mukoma yaibva yachizotanga kudya mazai iri muchibereko mangu, then ndaizoti after a couple of days ndobva ndachizototanga kuita heavy bleeding, zvichireva izvo kuti ndinenge ndatoita miscarriage. Ndakachizorota manje achirumwa nayo nyoka iyi. So mukomanashi kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Pari zvino hangu ndanga ndisiri pakutsvaka murume zvekuti ndige ndichiramba ndichingourayisa vana vevanhu. Ini hangu handichadi. 3 men that have died, all that wanted to marry me. Zvechokwadi varume ava vakatouya kwandiri vakabva vatoti ndarota
kurumwa nenyoka, but mushure mekunge ndarumwa nenyoka, nyoka iyi yabva yachizodzoka kwandiri yakaruma mushonga ikabva yanditi mushonga uyu. Asi kana ukaramba uchitevererana nemukadzi wangu, ziva kuti ndinokuuraya. So mukomanashi, varume ava vose vandainge ndichidanana navo vose vakarota hope idzodzo dzimwe chete, uye zvekare vakabva vachizofa. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndapedzwa mari nen'anga idzi dzimwe dzinobuda pane mamwe machannels, ndisingadi hangu kutaura mazita, asi madrama acho akanyanyisa kuwanda, because dai kwanga kuri kunzi vanhu vamwe vanobuda pamasocial media vane simba uye zvekare vanobatsira, ini vangadai vakandibatsira. Mukomanashi ndakamborohwa $24,000, asi chakabuda hapana. Vakabva vachizoti kuti ndige ndichibatsirika vainge vachida kundipa chimwe chikwambo chavo, ndobva ndachizombogara nacho. Hanzi chikwambo ichi ndicho chaikwanisa kuzondibatsira. Ndikabva ndati aiwaka, hazviite kuti ndauya pano ndichiuya panapa handiti ndiri kuda kubatsirwa here. Zvino mungabva machizoti ini ndauya pano mava kuda kundirombesa futi. Handioni sekunge zvinoita ini, because inini handisi kuda urombwa, ndiri kutoshungurudzwawo neurombwa hwacho. So vakabva vachizongoti chimboenda ndichasara ndichimbodzeya, uye zvekare ndichikupindira mumatare ako. Havana kana kuzomboita get back to me. Ndakamboenda kuna Nigeria kune mamwe maprofits akasiyana siyana, but still situation it is the same. Kutaura kudai, ndino umwe murume uyo wandiri kufambidzana naye, murume zvake wemunhu. Saka iye anoti pose apo paanenge ada kuita serious with me, ndinobva nyarara zvangu, because iye ari kuti anoda kundiroora, kundiita mudzimai wake wenumber 2. Asi chandinotya ndechekuti kana ndikagara ndaita serious naye, murume uyo anokwanisa kuzofa. Apa iye ane mhuri yake, vana vake vanozokura dzangovawo nherera. That is not what I want. So ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe vanonamata ndinamatirei, uye zvekare kana kuine n'anga dzinoti dzinozvigona. Aiwa, pari zvino handisi kuda kutanga ndabatsirwa nen'anga inonditi mari pamberi hongu yedare it is fine, ndinokwanisa kubhadharawo ma$30 kana kuti ma$50 acho edare, but after that I am only willing to pay mushure mekunge ndaona kuti zvinhu zvinenge zvanaka zvasununguka. Kana mukaposta nyaya yangu ndisirisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyo mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Murume wangu akauya nesmall house kumba achindisvotesa. Zvino mukoma zvandakazoita ndezvekudai so, ndakabva ndachizotora chipfeko chemukati chemurume wangu, uye zvekare ndakabva ndachizongobawo mapictures esmall house yake, ndokubva ndachizonofotokopa picture racho iroro, kutaura kudai mukomanashi ndakatopiwa mushonga uyo wandakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizoushandisa kwe2 months. After 2 months hanzi girlfriend iyi iri kufanira kuti inge ichizofa. Zvakaitika mukomanachi ndezvekudai so, muma marriages vanhu munokwanisa kunetsana right. Mushure mekunge inini nemurume wangu tanetsana, so ndakangorongedza mabhegi angu ndikabva ndati ndava kuda kuenda, asi chandainge ndakamirira ndechekuti ndige ndichipiwa mari nemurungu wangu. Nerimwe zuva mukomanashi apa ndainge ndatova nemwedzi wose ndisingachadi kurara naye, because ndainge ndava kuzvibvunza kuti okay, sezvo tarambana, ko kana kuri kunzi ndikararwa naye murume uyu ndikabva ndachizobatira pamuviri apa tatoudzana kuti marriage yedu yapera, then what will happen to me? Saka aiti kana akandibata obva aramba. I think kuti ndo zvakazomubohwa izvozvo, then akabva
achizouya negirlfriend yake. Ndakarwadziwa mukomana achi ndakabatikana, saka vainge vava kusheya imwe room iri nangu ndichigara mune imwe room. Ndakadzifambira nyaya dzacho. Nerimwe zuva ndakati ndichibva kubasa vanhu vagoti votanga kurovana because ndine umwe mushonga uyu wandainge ndakapiwa nevamwe madzimai. Ndakangonzi mushonga uyu iwewe unongoumwaya mumba chete, apo paunenge uchiona kuti vanenge varara. Ndikabva ndachizoita saizvozvo, shasha dzikabva dzachizotanga kurovana nekutukana. Then girlfriend akabva achizongoramwa akati, ungatanga kundirova apa ndichiri girlfriend yako, what more? Kana kuri kunzi ndinenge ndava mukadzi wako unozotondiuraya ka. Ndokubva vatorambana paya. Mukoma munhu akabva achizodzoka kwandiri akati, hey, ndinokuda. Then ndikabva ndati it is okay, but iko zvino zvimanje ndakabva ndachizomungwarira manje, ndakabva ndachizomugadzira, and I want to make sure kuti kunyange zvikazonzi anenge afunga kuita gumbo mumba gumbo panze, asi inenge isingatozomboshandi sikarudzi yake zvachose. That is what I did mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiri sei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Asi kana ari seuyo handitomborina kana tsitsi naye, ndikuda kutoti munhu ange achizotopinda muguva. Saka ndakanzi mushure mekunge ndashandisa mishonga iyo yandiri kushandisa, iye achazofa. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma azvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.